ni free mary ndobva kwa murio nda ndinde uchikoro pandaka funga kugadzira generator rangu remawaya chinoshandisa used oil nemvura ne battery nekuti kumusha mari dzinenge dzichinetsa kuti tenge ma fuel ma diesel saka takangoona kuti used oil iri chipa kushaya kugenerator moto saka ndine mapatsi angu panapa ndakatsvaka ndakatsvaga spark plug vandatora kondenza ndatora kondenza vandatsvaga electric motor saka electric motor iyi mukatumu ndakahafura gaba rangu chigaba chenani chigaba cheyogati vandaisa mamagnets kuti south pole nenorth pole vandagadzira macoils vanda maconnecta kumashure kweelectric motor kuti time dzandoisa battery painomuka ichitenderera ndinenge yakunorwa mamagnets aya mamagnets akutibudisira moto ichivharo ichi ifeni yekuti oil ndikaisa used oil ndoipomba iyo yamutengo saka tirogona nge chiri pazuva saka tichizoisa feni kuti irove chigaba ichi kuti oil yedu itonhore then tozotora oil yozoya apa then aya matengo aya 1-2 ndeyemvura yecooling injini yangu inenge ita se inenge ichidziya saka tizodeya cooling then patambo 2 dziya dziya dzemacoils oil yatinokonekta ndoenda spark plug redu rishande then itotora minus yekumacoils toibatanidza na plus yekuspark plug twatasarwa na plus yekumacoils na minus yekuspark plug ndotambo 2 dzinozobuda dzoya kukondenza kondenza iyi inoreducea moto kabuda iri 224 unodzoro unozosara wa 200 inotora 12 volts ye ndo inoita kuti zvinhu zvisatsve maplugs kunoku saka generator rangu iri ndorimusani kabatiri aka ka 3.7 volts aka generator 48 volts saka todai saka ndowanzoshandisa breaker kuti zvikatacha kunoku hazvizokanganisa vanhu saka breaker inongoita inongodonha rega saka ndikati oni then choita se tanga umuka then ramuka ndochitora charge yangu icharge iyi inotora 12 volts yete haikwanisi kusundwa ne 3.7 volts saka ndotora ningirini ndoibayirira apa then ndo then ndobatanidza pana then malights wochaze orai ndobatanidza kudai ndobva chabaka then ndirogona kuisa foni kutsvaga kuisa cable apa ndobayira foni uku ndakatoisa malights zvese hai ndingotsvagawo munhu anongondibatsira wongondisimudzirawo pane purojekiti yangu kuti tingogadzirawo zvinhu zvedu zvemuzimbabwe kutombosora achinotenga zvinhu kunze vangoitawo zvedu zvemunomo saka chikoro watakagumira chiwe chikoro ndakagumira grade 7 saka chii chakakupa knowledge yekuti ugone kugadzira chinhu chakadai munhu akagumira grade 7 zvinhu izvi ndangoita zvekungorota ndakarota ndakachigadzira chinhu ichi then vandamuka pandatora peni ibe panhu vandarova madrawings ndarova madrawings saka ndaiudzwa kuti capacitor ichi vandamuka zvese vandazvinyora pasi vandatanga kutsvaga mari vandazotanga kutenga zvinhu zvacho vandazotora mawaya vandarova frame vandazomaputira neplastic kusvikira ndazosvika zvosvika pachiya saka in total ungangoti wakashandisa mari kugadzira project yako so far project yangu ndakashandisa $100 kuigadzira asi kana tauda kugadzira rehombe manje mapatsi acho ese aroda $300 tirigadzirwe hombe tinozorova nesimbi rova mafremu zvese kana paine vanhu vanoda kukubatsirana nhamba dzako adresi yako nenhamba dzako zvakataura tinzi zita rako adresi vanhu vanondibatsira tinowanika kuglenora spaceman pa3177 nhamba dzangu dzefoni 077 50 34 120